Hello everyone, this is Prophet T Madungwe, the Heavy Army Commander. Munowaziva mesa nditi nasi ndoda kumbotaura nyaya dzema-elections ndione kuti vanhu tiri kuupdate isei handiti toona kuti pane nyaya dzakawanda dziri kubuda vanhu vari kuti ndakati Nelson Chamisa akawina ndikazoti yellow this and this anambotaura zvakadaro ndakataura even before taura kuti the ruling party ichakondenya and zveshuwa yakakondenya ma-elections akangobuda akadaro but regai ndirege kuti takapindire kana takadii hatikwanisi kutaura zvinhu zvakadaro hatina comment about that as the Heavy Army kuti takapindire sezvo takaita pana line mess but chiprofita chatakataura chakazadzikiswa saka do not follow ma-accounts ari kuti aiwa Chamisa ngakanzi achawina saka zvinhu zvakucontradict aiwa ndakanguti the ruling party shall win saka vakawina saka tinongoto congratulation kune vakawina tinongoto zvakare vasino kuwina zvinenge zvisiri zvako kana kuti zvakare unozomirira 2028 mwari vachiitira zvakanaka saka hatina kumbotaura ma-statement akasiyana saka the prophecy was fulfilled kureva kuti profita muranda waMwari anditika then this is what the Lord said today. I was with God is saying the government yafa unofuma inonzi the national government of national unity anditika zvatiri kureva iri kuti tiri kureva kuti ngavachitora the best anditika mukati meZimbabwe kana even Chamisa chiwamtorompo vomiso panomuisa wanditika the president anditika even Prophet Madungwe vatorombo ndiso muranda waMwari mugovernment anditika ndoita kana imfu kana ati minister of religious anditika because Mwari said ndo zvinhu zviri kudiwa current for the nation of Zimbabwe kuti pachito the government of national unity inonzi national unity anditika zvakafanana tine vamwanya vanozochuzwa napresident vaya nditika vekuti vane vasina kuwina ma-elections last time like sezvakaita the finance minister Muthulincuva nditika vakaitwa picked by the president vanozonzi vanopikwa by the president vanhu vane chikoro nechichita ndo zvatiri kureva kuti president ngavachipika vanhu even Chamisa tiri kuti dai vamupika futi zvakare nditika especially Chamisa zita rakanyanya kutaurwa in heaven kuti mupike izvo zvakare apinde into the government chete ndo zvatakadiscussion naMwari nditika because now this is now the interest of the nation saka pasisina zvokuti kupi anditi my-elections it's over anditika takuda MDC vacho vechechi nemunhu wese anditika tichivaka nyika yedu anditika nyika inovakwa nevene vayo anditika ina handina party andinosapota kana chii anditika then zvakare tine nyaya dzema-fake accounts anditika pane vanhu ngabuda vachiti mere ari kubikira Mwari hakuna zvinhu zvakadaro handishandisi account yakanzi Prophet Madungwe paTwitter ndoshandisa yakanzi Madungwe TV zvinhu zvangu zvese mazano zvangopa Madungwe TV chiro ukaenda paInstagram chiro even ukaenda paTikTok even ukaenda even paYouTube zvese yakangonzi Madungwe TV saka yese yakangonzi Prophet Madungwe haisi yangu yakabudisa ichiti Prophet vakati mera ari kudya zvazodai ma-fake accounts anditika saka ngwarirai ma-fake accounts vari kushandisa zita raProphet but takaripota to Twitter anditika because akavhurwa futi manje angati akambomaripota saka tiri kuti Mwari vanhu vari kurwisa basa raMwari through the image of Prophet Madungwe anambotaura zvinhu zvakadaro anditika then zvakare tine tiri kuti tine the Trump card anditika inonzi spiritual triumphal card anditika iyo ine maclasses anoita 5 anditika pane $300 pane $500 pane $700 pane $1,000 pozoita ye 5,000 anditika Trump card zvarakaita ndiri kuti unopiwa anditika unoactivate panguva yakaoma sezvakaita Moses paRed Sea tobva takuregister kana zvinhu zvaoma unongodeclare chete anditika sezvakaita Moses kuti vaijipita muchazvaona zvakare anditika ndo inonzi Trump card anditika saka unouya pamaclasses aripo ipapo Mwari vachiitira zvakanaka saka yava now there yavapo but yakasiyana neautomatic iripo unokuisa mota yako neimba nestand anditika wopi automatic iyo ndio qualify heaven iyo Trump card ndekushandisa panyika pana zvarema lese waita accident ona kuti mota panapa mota yangu yadambuka mabrakes anditika ndipo unoactivate the Trump card chete anditika ndo zvatinenge tichingorwa the Trump card saka nyaya ma-elections ndofunga ndataura ndatsanangura zvakaitika kuti hatikwanisi kukomenda this is the secret of the Heavy Army kuti takapindira kana takadi but tikangobata a little bit panyaya dzakawanda because mwana ndotibvunza ma-questions kuti the ruling party yakawina zviri straight here hapana here kuita rigging hapana twachii anditika but isusu according to us ndofunga ndonza kuchitaura kuti leaders are chosen by God anditika but God anditika because Mwari havakwanisi kutaura zvese but the situations zvinocorresponda zviri kudiwa naMwari anditika Mwari kana vachida kuti urore munhu hazviroti mese unoziva kuti uyu ndiye mukadzi wako anditika but unozongosangana naye saka kura zvine zvaitika isusu we are not responsible anditika leaders Mwari kana munhu achuzwa nemunhu anditika maybe panondika military coup kana kuti rigging kana ma-elections anditika but apa pakaitwa ma-elections saka tongoti there were elections anditi hatikwanisi kukomenda dzati ndezvezeki isusu hatikomendi zvezeki anditika hatinei nazvo saka a leader kana tatotaura isusu anditika zvazoitika pasi hatinei nazvo anditika whether military rigging or whatsoever anditika as long as zviri kuita kuti the will of God ite prevail chete ndo zvatinenge tichikoshesa chete izvozvo saka a leader kana achuzwa ndizvozvo saka tinoti vanhu continue muye pamaplatforms edu pachurch line yedu namba ino
eya munofana kuconfirma nditika kuti ndezvedu kana zvizedu pa 0706231156 marachita zvakanaka. Then maaccounts andoshandisa inini anditika pa YouTube ndoshandisa Madungwe TV, Twitter Madungwe TV, Instagram Madungwe TV, anditika TikTok Madungwe TV, Facebook ndo yakanzi Prophet Madungwe Church chete anditika, then username talent Madungwe. Saka please musaterera ma fake accounts ese. Saka tingoti congratulations kune vakawina my elections. May God bless you all. Amen.